Isusia pandakanga ndava grade 5 iye angava form 1 pandakanga ndava grade 7 iye chikoro anga atochirova tami achingopedza akananga kuharare kumuona taimuona parunhare taingonzwa akugara kumbare kungodai sewatorwa naMr. Mbare ucharangarira rimwe gore tichikura uchiona bhepi rakanaka riri mvura uchishuwira kurirora paunokura asi kwauri bhepi rinenge rakakura ucharangarira rimwe gore tichikura uchiona bhepi rakanaka riri mvura uchishuwira kurirora paunokura asi kwauri bhepi rinenge rakakura penikopu ndauya kuharare kumuudza bhepi ndanga ndisingamborare akati dai wakatondipimba kare iko zvino ndamukadzi waMr. Mbare unonzwa kurwadza kwepeni yacho apa waitoti ndiye munhu wacho ndiye achaita amai vacho kuti cho peni yacho ucharangarira rimwe gore tichikura uchiona bhepi rakanaka riri mvura uchishuwira kurirora paunokura asi kwauri bhepi rinenge rakakura ucharangarira rimwe gore tichikura uchiona bhepi rakanaka riri mvura uchishuwira kurirora paunokura asi kwauri bhepi rinenge rakakura pandakanga ndava grade 5 iye angava form 1 pandakanga ndava grade 7 iye chikoro anga atochirova tami achingopedza akananga kuharare kumuona taimuona parunhare taingonzwa akugara kumbare kungodai sewatorwa naMr. Mbare ucharangarira rimwe gore tichikura uchiona bhepi rakanaka riri mvura uchishuwira kuriona paunokura asi kwauri bhepi rinenge rakakura ucharangarira rimwe gore tichikura uchiona bhepi rakanaka riri mvura uchishuwira kuriona paunokura asi kwauri bhepi rinenge rakakura